ndakutora mukana uno nenguva ino ndipe kutenda kukuru tanga na chairperson Pastor Maraura pamwechete nababa vatichera nekutitungamirira pasevhisi ino. Ndoda kutenda mufundisi ngaruwa masiku senga akukomborerei ngaruwa masiku sakupafadzei. Ndinoda kutenda ngaruwa masiku sezvakare mukana nenguva yandapuwa nababa chete namai kuti ndivewo mutauri nemushumiri weshoko musi varanhasi nguva ino yamangwanani. Ndoda kutendai baba namai overseer chiyangwa vanova zvakare deputy president wechechi Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ngaruwa masiku senga vakuitirei zvakanaka baba. Ndikotendawo zvakare deputy overseer Reverend PV Makarich, Reverend Osasa our secretary, Baba Nyakazeya administrator, Baba Shuba Viri pamwechete namai committee members. Ndinoda kutendai ngaruwa masiku senga akopafadze ngaruwa masiku senga akuitirei zvakanaka. Pastor Mura provincial youth leader tinoda kuvatenda pamwechete navafundisi vose vemuHarare West Province. Ndoda kutendai nerudzidziro rwenyu namato nemunyengetero wangu kuti share vakuitirei zvakanaka. Vakutenda ma-elders pamwechete nanamai madikoni nemadiconesses. Ndoda kutendai ngaruwa masiku ose akuropafadzei akuitirei zvakanaka. Ndinotenda mangwanani ano Greater Grace Assembly iri pakati pedu Greater Grace chikusumudza maoko ndinoona pamuri. Wow, Mwari musanga wese naye tinoda kutenda ngaruwa masiku ose akuropafadzei. Tinofara nababa Makarich vave ku Greater Grace. Tinoda kutendai, tinokugamuchirai muzita raJesu, amen. Ndinoda kutenda vashumiri vose vakanditangira kubva musi weThursday manheru kusvika nezuro manheru ndakakomborerwa ndakaropafadzwa. Munamato kuti share vakupfuudze imberi, share vakuitirei zvakanaka muzita raJesu, amen. Ndikotendawo mudzimai wandakapuwa naShe Mai Joaquin, Mai Judy. Ndoda kuvatenda muzita raJesu, amen. God bless you. Mangwanani ano vana baba nanamai ndisingaparadzi nguva tinoda kuti tipinde muizwi nemushoko raMwari. Our God is the destiny changer. Muzita raJesu, amen. My scriptures here, Jeremiah chapter 29 verse number 11 na 1 Corinthians chapter 2 verse number 9. Ndichashandisa pandinenge ndichifamba tichipfuurira mberi nekushumira kwandichange tichiita. Asi tinoda kuti tiende kuna Leviticus chapter number 6 kubva paverse number 10 kusvika paverse number 13. Kana muverenga aripo amhanya auye kuno mberi ativerengere Leviticus chapter number 6 and verse number 10 to verse number 13. Kapedza kuverenga iyoyo motibatira zvakare Acts of the Apostles chapter number 29 verses 1 to verse number 6. Chingofurai mubva maenda munobata muri pamachapter iwaya. Kana moverenga mongoverenga kabodzi. Musoro wenyaya wandichafamba nawo pakushumira kwandichaita ndichaenda kukoneko, asi pandinoda kuzoramba ndakazorora ndauti ini pano fire the agent to destiny change. Ndoda kutaura pamusoro pemoto pana baba nanamai. Ndoda kutaura pamusoro pemoto. Ndo wakamisikidzwa naMwari munguva yekupedzisira kuti unze destiny change. Leviticus chapter number 6 verse 10. Zvino muprista ngaafuke nguo yake yomucheka, nokufukawo bhuruku rake romucheka pamuviri wake, abvise madota echipiriso chinopiswa, chapiswa nomoto paaritari, aise parutivi rwearitari. Zvino ngaabvise nguo dzake, afuke dzimwe nguo, agotakurira madota kunze kwemisasa panzvimbo yakanaka. Moto paaritari unofanira kuramba uchipfuta pamusoro payo, haufaniri kudzima.
muprista unofanira kubatidza huni pamusoro payo mangwanani ose. Zvino ngaagadzire chipiriso chinopiswa pamusoro payo, apise mafuta ezvipiriso zvokuyananisa pamusoro payo. Moto ngaurambe uchipfuta pamusoro pearitari nguva dzose, urege kudzima. Tinotenda ngatiende kuna mabasa apostori chapter 20. Verse number 1. Verse number 1. Chapter number 28 ya mabasa apostori, verse number 1 kusvika ku6. Zvino takati taponeswa tikaziva kuti chiwi chinonzi merit. Vanhu venyika iyo vakatiitira unyoro kwazvo, nokuti vakabatidza moto, vakatigamuchira tose nokuda kwemvura yakanga ichinaya uye nokuda kwechando. Zvino Pauro wakati aunganidza svinga routsotso, akabwisa pamoto, kukabuda nyoka nokudziya, ikanamatira paruoko rwake. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakarembera paruoko rwake, vakataurirana vachiti, zvirokwazvo munhu uyu muurayi, nokuti kunyange adoponeswa hake pagungwa, kururama kumutendere kuti ave mupenyu. Asi iye wakazudzira chikara mumoto, akasanzwa kurwadzwa. Ivo vakati, uchazvimba, kana kuwira pasi pakarepo akafa. Zvino vakati vatarira nguva refu, vakazoona kuti haana kusvikirwa nenjodzi, vakashanduka voti iye Mwari. Tinotenda ugari wamasimba ose vakomborere nekuropafadza kuverengwa kweizwi ravo mangwanani ano muzita raJesu, amen. Vana baba nana mai, vakomana navasikana, apa ndo pane ushumiri hwatinoda kuti tigoverane muzuva ranhasi. Ugari wamasimba ose vachitipa nyasha. Theme scripture yedu kuna Jeremiah chapter number 29 verse number 11. Iri kutaura ichiti, for I know the thoughts that I think toward you. Ungari magara vaine pfungwa dzakanaka pamusoro penyu. Nguva dzose ugari wamasimba ose vane pfungwa dzakanaka pamusoro penyu. Muzita raJesu, amen. Ndinoda kutaura kuno mumwe munhu ari mukati memba ino. Situation yako condition yauri nhasi airevi kuti mugari wamasimba ose zvichida vakusiya kana kuti vakakuseka. Condition nestatus yako andiyo inotaura about your spirituality, your condition and your status and whatever you are going through right now. Vanababa nana mai, pane zvese zvatingasangana nazvo, shoko raMwari riri kutaura richiti, for I know the thoughts that I have towards you. Hallelujah. Hakuna chinongwerekana chaitika mukati muupenyu hwemutendi. Nokuti vaRoma chapter 8 inotaura ichitiyo, hakuna chinhu chinongwerekana chaitika muupenyu hwemutendi. For all things works together for good to them that love God and to those who are called according to his will and according to his purpose. Ugari wamasimba ose vakatidana, uyo akatidana akatendeka uyezve akavimbika kuti chaakatanga muupenyu hwako anotisvinurira kusvika chichizadziswa. Hazvidei kwasumuka madhimoni edzinza neerutsi, hazvidei kwasumuka mweya yekugungwa, hazvidei kwasumuka madragons anofema moto. Vanababa nana mai, hakuna kana mumwe chete anomisidzana neizwi rakataurwa naMwari pamusoro poupenyu hwako. Muzita raJesu, haleluya. Hakuna zvachose
ndosaka Paul akataura chichechi chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari rwandakaona muna Jesu Kristu. Pakakwirira here pakadzikira here, matambudziko here, paizvi zvese hakuna nechimwe chete chinotiparadzanisa nerudo rwaMwari. Inyaya akarohwa, akapondwa, akasvika pakufa, asi Paul akamuka akapfuurira mberi nokuparidza ivhangeri, nokuti nyaya yekurohwa handiyo inotitadzisa kuparidza zvaKristu. Nyaya yekushaya handiyo inotitadzisa kunamata, nokuti Paul mumwe chete anoti ndakadzidza kuve nezvakawanda, ndikadzidza nekushaya, ndikadzidza kurwadziwa, ndikadzidza nekunayiwa, asi paizvi zvose ndiri mukundi nokupurisa. Vanababa nanamai, vakomana navasikana, mumwaka nemunguva yatiri iri kutsvaka murume, iri kutsvaka mukadzi, mukomana nemusikana anoziva kuti kuna Mwari asingakanganwa munhu waakasika. Kunenge kuna Mwari wovose vose vakagadzira your destiny already. Your destiny has been established, it has been confirmed, it is there and it is stated in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. For I know the thoughts that I have towards you. Hallelujah. Pakutaurwa mazuva aya, Israel akatarisa kupinda muBhabhironi. Ana Habhakuku vakusumuka vachitokona naye mashaya here mumwe munhu ari nani wamungarova naye Israel. Munotora rudzi rwakasviba, rudzi rwakaipa, ndorwamaona kuti runetse Israel. Mugari anoti Bhabhironi, Nebukadnezar ndiye muranda wangu. Haleluya. Unoza mamwe maitiro aMwari anonetsa kukomprehenda nendangariro dzedu. Mafungiro aMwari anonetsa kunzwisisa vana baba nanamai. Ukatanga kumunzwisisa Mwari, then he ceases to be God. Mwari agara asinganzwisisike pamwitiro wake nemufambiro wake muzita raJesu. Haleluya. Tinoona vamwe vatasenge vakamutora Mwari, vakamisa muhomwe, vanofamba vaine pfungwa dzaMwari. Vana baba nanamai, wenuya haiswe mubhokisi, that wenuya haiswe muhomwe, wenuya haapinde mucontract nemunhu mumwe chete. Mwari anorambare, Mwari esungatirambe tiri vano muzita raJesu. Haleluya. Kana wapuwa nyasha na Jehova, tenda nenyasha dzawapuwa. For I know the thoughts that I have towards you, says the Lord. Thoughts of peace. Peace papi isichipinda utaka. Hakuna kunoenda kunoshaya kukale. Ndosaka achitaura kuna Isaiah chapter 43 verse 1, 2 and 3. Kunyange ukapinda nemumvura ndichange ndinewe, nyange ukapinda nemumoto ndichange ndinewe. Vana baba nanamai, hakuna kwaunoenda kwaunoshaya Mwari. Musituation yauri Mwari arimo. Haleluya. Satani ndiye akupa maglasi ekuti uone kuipa kwake, tsokuti unotadza kuona kuti Mwari arimo mumoto pamwe chete newe, Mwari arimo mumvura pamwe chete newe, muzita raJesu. Haleluya. Musuno ndaiparidza pamusoro penyaya yemukadzi aibuda ropa for 12 years achibuda ropa. Ukaverenga kuna Leviticus tinonzi kana munhu arwara nechirwere chakadaro haapinde pane vanhu, anofanirwa kugara ari kunze. Ndo mutemo, ndo murayiro waMozisi, ndosaka vakanzi unouraya muzita raJesu. Amen. Asi Jesu achipinda muguta, vanhu vese vakamhanya vachienda kuna Jesu. Vachisvika pana Jesu, vanhu vese focus neattention yavo yakanga yapana Jesu, chokuti hakuna akatarisa kuuya kwemukadzi. Unosayira kuti kana Jesu asumudzwa pachechi, vanhu havaone mamistakes anoitwa navanhu, vanhu havateerere nekutarisa mutemo nemurayiro. Zvinorambiswa pamutemo zvinogona kubvumidzwa kana Jesu asvika. Muzita raJesu. Haleluya. Ainzi chawabata chasviba, wawagumana naye asviba. Inzwai vana baba nanamai, anopinda pana varume vane ndebvu, anopinda pana varume vaisaidzirana, aita zvokupfugama, aita zvokugwesha. Chikonzero akaziva kuti kwauya mambo wemadzimambo, kwauya ishe wemadzishe, aziva kuti n'anga varoyi navaprofita vazvitadza, asi kwauya murume chamahaka chamangurangura, simbi inotya dzimwe simbi, anozvigona zvoupenyu hwako. Pawauya kumusangano
zvosiyana navanhu, zvauya kumusangano siyana nebhutsu dzavanhu, zvauya kumusangano siyana nehairstyle, siyana nehembe dzakapfekwa navanhu. Tarira kuna iye muvavi nemukwanisi wokutenda kwedu, anova Jesu weNazareta, muzita raJesu. Haleluya. Mukadzi akapfekera akakwana paive pakavharika, aipfugama achipinda nemumateya, hazvibvumirwe, hazvitenderwe, asi kuti pane chaaona chiri pamberi. Vana baba nanamai, muzita raJesu weNazareta, amen. Hakuna kwazvakanyorwa kuti ukabata mupendero wemweya yaJesu unopora, asi mukadzi uyo akabuda netheory yake, akabuda nezvake zvaakatenga kuti zvinyorwe mubhaibheri. Unozwa, kana wazara nekutenda unoita zvimwe zvezvinhu zvisingafungirwe nezvisingatarisirwe. Akakambaira akanobata mupendero wemweya yaJesu, vaiguma nemashoulders, vairabhana nemashoulders aJesu, vakanga vasingapinde muhunu waJesu. Muzita raJesu, amen. Mukadzi uyu akangobata Jesu, Jesu akabvamira akati pana andibata. Zvikadzi ndapita ko vanhu vamwe vakawanda pano, uri pamusangano pakawandwa kudai, iwe ndokuzwa dambudziko rako, iwe ndokuzwa kuti kumba kwako kwakamira sei, iwe ndokuzwa kuti kubasa kwako kwakamira sei, iwe ndokuzwa kuti vana vako vakamira sei, iwe ndokuzwa zveupenyu hwako hauna utano hwakanaka. Shamwari yangu, kana wauya pamusangano wakadai, uri kuziva our God is the destiny changer. Maneva sikatano nezita raJesu, usarasikirwe nemukana wakadai, nokuti Jesu ari muno. Vana baba nanamai, ini ndinotenda Jesu ari muno. Hakuna chinonzi chachiregererwe, hakuna chinonzi chachikonekwe namugare. Our God is able. Baba, last month ndichinamata ndakangoita sendabatwa nehope kuma 1:30 mangwanani ndapa dzamangwanani, ndakangobatwa nehope ndokungorara, ndokubva ndarota ndichiratidzwa Matthew chapter number 1. Vakadzi vatatu vanotaurwa kuna Matthew chapter number 1, vanonzi zvorakamuchifeya. Panotaurwa nezvaRuth, panotaurwa nezvaBethsheba. Vanhu ava vaikodzera kupinda kulineage yaKristu. Mugari ndokubva vanditi Joakim, pane zvinhu zvinobatirirwa nechechi, vachifunga kuti vari kunatsa, vari kugona, asi nitarira ndakaregerera vanhu ava. Moabhu vana veupombwe vasingatenderwa kupinda muvazhe dzangu, asi ndakavatora ndikavaudza pedyo kuti vave mulineage yekuberekwa kwaKristu. Unosatina vanhu vatakakondema, watakati ava they are condemned to hell, they are condemned to death, avagamuchirwe, avaonekwe savanhu. Masikatano nezita raJesu, vana baba nanamai, nyangwe vanhu vakakuramba, denga harina kukuramba, nyangwe vanhu vakakuzvidza, denga harina kukuzvidza. Wanasirwa kudurununu, wanasirwa kunze kwamarabo, tina mugari anoteerera, vakaraswa anovadhodza achivamisa pazvigaro. Muzita raJesu weNazareta, haleluya. Manderano vana baba nanamai, ndine hasha naSatani, nokuti akatiparidza mharidzo isiriyo. Ndine hasha newakaipa, nokuti akatipa a wrong messenger. Hakuna munhu anokondemwa nemumwe munhu, hakuna munhu anoraswa nomumwe munhu. Jehovha akatumira Jesu kuya pamuchinjikwa, kwete kuvakarurama, akauya kuvatadzi kuti vakaipa vabve mukusaipa, vabve mukusarurama, vachiuya kuchiedza. Muzita raJesu, amen. Ndikanzi kuona vana ava havakodzeri kuti vapinde mulineage yaKristu, asi ini saMwari ndakavagamuchira. Rakabu anotonzi chifeve, Ruth a Moabite aitonzi nhamwe neSara, akati ndinoda kuenda nemi, akaenda navo. Unoziva zvinoita nyasha, ari mumunda, Boaz angasati amuona asati apinda mumunda, akauya kumunda, Ruth atotanga basa kare. Hakuna anoshanda mumunda asingachenuruke, hakuna anoshanda mumunda asingabude dikita rinosangana nedust. Dust rakazara kumeso,
dikita rakazara kumeso, fesi yake ichiratidza kuti uyu mumidhena itushu. Akasina chiso chokuratidza kuti muhebheru kana kuti muJudha. Muzita raJesu, amen. Muri kundinzwa here? Boasi achigara kudaio akatarisa vashandi vake, ziso rake rikapfuura pane vamwe vese rikanonanganana rufu. Vana baba nana mai, kutaura nyasha dzinofanira kukuloketa pamusangano uyu. Kutaura nyasha dzinofanira kukuloketa. Waisirwa vanokuvhara pamberi, waisirwa vanomisikidzwa kuti varwisane newe. Masikatano nezita raJesu, kune ziso raMwari rinoona usiku utema, padombo nhema, chinhu chitema chiripo. Masikatano nezita raJesu, enda panzvimbo yaunonekwa naShe, uonekwa namugani wamasiku ose. Kana akusudza hakuna anodzikisa, kana anopafadza hakuna anotuka, kana ataura shoko pamusoro poupenyu hakuna anopikisa. Boasi anobvunza anoti, onai mukadzi uyo ndiani? Denga kari kubvunze pamusoro poupenyu hwako nhasi. Ukalipo kune nyaya yangu ndangopfuura ne muzita raJesu, amen. Ziso harisati raona, nzeve haisati yanzwa, uye zvasati zvapinda muhana yemunhu, izvo zvatakagadzirirwa naShe. Unoziva here kuti mugaro wamasiku vane agenda yavakagara, ende iwe uri item yani paagenda iyoyo, vachitaura pamusoro poupenyu hwako. Noreva kuti matare akagarwa kumusha, ainzi unofanira kuitwa rombe, ainzi unofanira kutambudzika, ainzi unofanira kushupika, ainzi haufanirwi kuroorwa. Kune rimwe dare ragarwa riri nani rikutaura pamusoro poupenyu hwako. Zita raJesu, amen. Ndati pane rimwe dare rakagarwa kare, rakaisa signature vakaiswa seal pamusoro pefuture yako. Muzita raJesu, amen. Ende pane izvozvo zvakagarirwa padare, zviri kunzi ziso harisati raona, nzeve haisati yanzwa, nenyama nemwoyo wemunhu hasisati zvapinda mukati mako. Muzita raJesu, haleluya. Ndichipinda munyaya yangu vana baba nana mai, panapa ndaverenga nyaya iri kuna Leviticus chapter number 6. Ukaverenga Bhaibheri rako zvakanaka usingachitye mavhesi, inotaura pamusoro pemuprista. Ukaverenga zvakazarurwa chapter 5, inoti takagadzwa naMwari kuti tine uprista neumambo muumambo hwaMwari. Tiri muprista vana baba nana mai. Kana ndakamira pano ndiri muprista, wakagara pasi ndati uri muprista. Muprista ane mapfekero aanoita, hadzisi hembe dzese dzinofanira kupfekwa nomuprista. Muprista anofanirwa kukwana muhembe, hembe hatengouya ichikwana pamunhu, asi muprista anofanirwa kukwana muhembe, zvichireva kuti hakuna anosika utsvene hwake. Utsvene ndehwaMwari. Tine standard yeutsvene, tine standard yekururama. Vana baba nana mai, mumwe nemumwe mumaziso ake anozvona ari mutsvene, anozvona akarurama, asi tine standard iri established naMwari wamasiku ose yeutsvene nekururama. Muzita raJesu, ndosaka nekubhawa vachitaura nesuwo tinonamata, mupfungwa dzavo vane chavanoti kunamata, asi vana baba chinamato chiri stipulated in the word. Hakuna chinamato chinopesana nezvakarehwa nezvakanyorwa mushoko. Muzita raJesu, haleluya. Zvinonzi mhuri yekwaAroni ndiyo yeuprista, ndimi masarudzwa, hazvina kugarirwa dare rokunzi zvina kuona kuti right anofita ndiani. Ndosaka chitokatarisa zvimwe zviso zvavafundiswa vari pakati pedu, unoti uende mufundisi chiso chake chinenge tsotsi, inenge mbavha, amunuyu unosa bado chinochacha. Muzita raJesu, amen. Muri kundinzwa here chechi? Ndosaka chititi mungwabuka kwa mufundisi mungamutarisa sounoti anotipei, akabva nekupi? Nyaya ize kwaakabva nako, nyaya ndeichakaiswa maari naMwari wamasiku ose. Never ever judge a book by its cover. Iwe shamwari, mira unzwe zvakarongedzerwa naShe mukati make. Ukatadza kugamuchira mudzidzisi, hauchagona kugamuchira the lesson. Ndobva vapuwa hembe dzekupfeka. Unoziva here kuti Bhaibheri rinotaura nehembe dzemukati, kuti muprista pfeka hembe dzakati, wopfeka dzakati,
ozopfeka imwe yekunze wochipinda paaritari kuti isefwe nemushumiri nemwana wamagana anofanira aine dressing iri complete muzita raJesu amen. Munoza pane nyaya pastor sasa inotaura itinziye Peter achifundiswa mujeri aiva akasungwa ari pakati pemacherikadzi asina kupfeka, asi mutumwa paakauya akamurova akati Peter muka. Peter akamuka. Peter amuka zikanzi pfeka hembe. Muri kundinzwa here nokuti mugari anokoshesa kupfeka kwevanhu ngati mugari vanokoshesa chinopfeka. Anonzi Peter pfeka, mugari akatomupa a few seconds, a few minutes dzokuti Peter anyatsopfeka ndokubva apfeka ndokuchizobuda. Haana kutenderwa kubuda mujeri asina kupfeka. Akanga asina speed yokupfuura nguva yekupfeka. Iwe unotobudira mumba usina kupfeka chirudzi. Unomuda sehwizi yakarohwa jara rakarohwa neshamu, hembe dzakadongedzera mativi mana ose enyika, mikaka yese iri panze uchifamba vanhu onai iwe kusvikira rini unotsvaka nyasha asi wakashama. Mugari wavasi vose vanotsvaka vanosimira, mugari vanotsvaka vanopfeka. Mweya mutsvene haafambi pese pese. Muzita raJesu amen. Tapinda muchifundisi tairambidza kupfeka majini. Handizitaura hako pamusoro pemajini kana hembe dzakadaro, asi ndati patakapinda muchechi iyi tairambidzwa kupfeka majini. Zvinzi zvemasatani handiti zviramba vachingopfa. Hakuna mubhageri aiuya kuchechi kana mufundisi aiuya achimira pamberi pavanhu akapfeka jini. Chaikoitirwa message yairepo, interpretation ndo inonetsa ndeyekuti kana munhu achinomira ngaapfeke zvinhu zviri decent. Ndo message yaikovepo bedzi. Muzita raJesu handisi kupeni temo, handisi kupeni murayiro, asi ndikutaura zviri mushoko raMwari. Muzita raJesu amen. Uko unosudza gumbo zoti vanhu vanoona nemudresi kusvika pachirevo chemunhu. Ugawazvireka usati wazvitanga muzita raJesu haleluya. Pakandibata pamusoro penyaya ichi, bhaibheri rangu rinotaura rinoti kana mapisira chipiriso paaritari, mapisira chipiriso paaritari, chinopiswa mangwanani, chinopiswa masikati, choratira usiku hwose chichicha chiri paaritari. Mapurisita achiuya mangwanani vanofanirwa kubvisa dota. Mapanzwa pachiverengo vanobvisa dota, vanounganidza pasaiti pearitari, vobvisa hembe dzavanga vakapfeka dzokushumira nadzo paaritari, vabvisa mbatya idzi vodzisa pasaiti, vopfeka hembe dzekutakura dota, votakura dota voenda naro kunze kwemusha. Ende kana vaenda naro kunze kwemusha, kunze kwetabhanakoro, vanonotsvaga nzvimbo yakatsvairwa nenzvimbo yakanaka yokuchengetera dota. Kana rave dota zvapera chingoririsai endesai kugomba. Mugari anoti nokuti dota iri idzvene rakayereswa rabva paaritari hariraswi. Rega ndisina kupemba vana baba nanamai. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Unoza pana vanhu vasina basa vachitaura pamusoro pechechi, vanotaura senge ana kupara vakapedza basa vakaenda, ana mazadza vakabata basa vakaenda, ana muteveri vakabata basa vakaenda. Tinovataura senge pasina zvavakaita. Izvo nyamba zvikunzi dota rabva paaritari hariraswe, hariraswe nokuti rakayereswa. Vana baba nanamai, ruzvidzira rwatinarwo kuna vamwe runodzinga mukari pakati pedu. Ndati runodzinga zvakayereswa hazvitambuki nazvo. Muromo wako ngautete kutaura mamwe mazita amakuru.
Jesu, amen. Unzwana nere manera maskata. Koshesa altar. Ile bakaitanga. Taura zvakanaka pamusoro pevakatanga. Kuitwa kuti leo mangwana kana wako vanosara vachitaura zvakanaka. Chaunogara muchikova. Dati chaunogara muchikova. Vanochikarira kunyama vanokuwa kuora. Vanochikarira kumhepo vanokuwa chamupupuri. Upenyu hwako hunopeperera uswa nekuda kwokuti hauna matyikira pamatauriro ako. Hauna matyikira pamuitiro wako. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezita. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, haleluya. Munoziva patakapinda chifundisi 1992 1993 ataigona kutaura pamusoro paavazadza vaive mufundisi yavo. Ataigona kutaura pamusoro papresident wechechi zvatakuita nhasi. Ngokuti totenga mafirist of all that matter. Totenga mafirist tochika mafirist tichitaura. Muromo mumwe chete wakutaura ndo muromo mumwe chete waona kupadzana. Ende mugari atama zvishoma nezvishoma nichitika pane nyaya yamuchaita yakasungirira pano. Muzita raJesu, amen. Apa paita nyaya yemoto. Nokuti mabasa edu ese Bible rinoti achaedzwa nemoto. Ende moto wacho hauzwi nechisi yakanzi nayo. Hauzwi moto wegwenya unobakidza fortune wobva wabakidza kuti uedze mabasa avanhu. Vana mabasa edu achaedzwa nemoto. Ndozvinotaura Bhaibheri redu. Bhaibheri rako rikuti iwe Aaron newe Moses taurira vanhu ava vatukidze moto paaritari. Kana vatukidza moto paaritari, moto uyo haufanirwe kudzima. Ndopane nyaya. Moto haufanirwe kudzima. Mangwanani vaprista ngavauye nehuni vachirongedzera paaritari. Iyi ndio Old Testament. Leviticus chapter number 6 verse number 10 kusvika pa 13. That is the Old Testament. Ukaenda pa chapter 9 New Testament interpretation yangu chapter 9 ana Aaron na Moses vapedza kurongedzera zvese paaritari. Vapinda mutabhenakeri vachinobuda kudai vazodza vapedza zvese. Bhaibheri rinoti moto wakabva kudenga ukauya ukapisa aritari. Uri kundinzwa here chechi? Aritari yapiswa, moto ndobva wapfuta. Zvikanzi kubva nhasi hatishandise mumwe moto kunze kwemoto uyu. Moses ona kuti moto wadzika kubva kudenga haudzime. Moto uyu haufanirwa kudzima. Unofana kuramba uchibvira 24/7 moto ukaubake ndo unopisa chipiriso. Moses ndapisa kunoku brazen altar. Kana makupinda muholy place amuende nemumwe moto munotora moto uyu vanobakidza pagolden candlestick. Ndo unoshanda ipapo. Pamunopisa paaltar of incense munoshandisa moto mumwe chete. Hamuna mumwe moto munoshandisa. Mubvunzo, moto wakushandisa nhasi moto wakabva kupi? Moto wakushandisa nhasi moto wani? Moto uyu wakaupereta kupi? Vana baba nana mai, kana usati wasvika pagwenya rine moto wechokwadi, moto wauinawo ndowekunyepa. Tiri kurarama munguva yenyasha. Nomukabereka chapter 10 vana vaAaron vana vakauya nemoto vakagwenya machisi vakapinda vakatsvairwa vakafa vakaparara. Muzita raJesu, amen. Aaron akamirira kure. Vanhu vakutya kusvikapo. Unoziva here kuti padzika mumari zvokupfeka chewingam izvozvo unoshirasira kure. Ndati kana mugari aburuka kutaura muchechi unonyarara. Ndati mugari kana aburuka unongobudisa musodzi kuti baba ndinoda nyasha, baba ndinoda ngoni. Vana baba nana mai machechi edu achinja kuve masekasi. Achave nzvimbo yekutandarira, yave nzvimbo yamajoksa, yave nzvimbo yekuita nyambo. Asi vasikatama nezita raJesu, moto wendenga ngauburuke, moto wendenga ngaudzike, moto wendenga, moto. Kana moto wadzika, nyaya dzinopera. Muzita raJesu, haleluya. Aaron, iwe Moses
moto uyu haufanirwi kudzima, ngaubake continuously, ngaurambe uchibaka nguva dzose. Moto uyu ndounoda change, nokuti chinamato chedu vana baba nana mai achina kutonhora. Ramba chinamato chakapora, ndati ramba chinamato chakadzima, ndati ramba chinamato chakanyarara muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Haleluya. Kana vanhu vachidya mhiripiri inovava, kana vachitemerwa nyora, vachiiswa madota anovava, zvokuti munhu anotsinziya agorwadziwa achishinyira achirwadziwa nezvivana baba nana mai, kuti munhu uyu awane deliverance. Panoda moto, ndati apa panoda moto apa unogona kurivhesa zvakaitwa naSatani mukati meupenyu hwemunhu. Kana chishamo chako chakasungwa, hausi kugona kubata mwana. Abadika muna vanhu kuti Jesu ichishachitemwa. Ndati apa pada chinamato chemoto apa chinopisa zvakasunga, chinonimbura chene. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Chinamato chawanda muna Israel. Elijah anotaurira kuvanhu kusvika rini muchiita chinamato chakadai. Ndokunotaura kuna Ahabu aitsvaga kuuraya Elijah. Anototi enda kunotaura naAhabu kuti ngatisangane mubani. Zvikanzi anokuuraya zvikanzi handiurayi. Iyi nyaya yekuti chikakuenda kumusha nokuti kune varoyi hausati wane nyasha, nokuti ane nyasha haatyi varoyi vekumusha. Unopinda mumusha wakagara mumotikari yako uchiridza bhero, uchiridza nziyo dzako wakavhura mawindo ese kuti vanhu vazive kuti wasvika mumusha. Muzita raJesu. Amen. Anoti Ahabu ngaauye. Ahabu ndokubva auya. Zvikanzi right, iwe wega chega unotora nzombe, wotora vaprofita vako, tosangana paMount Carmel. Mugari anopindura nemoto ndiye Mwari. Amen. Mambo Ahabu ndobva vabvuma. Unosere kuti kana wave pasi penyasha unotaura kuvanhu vanorwa newe vachikunzwa vachikugamuchira. Hondo atizvirwiri tinorwirwa navo naruwa vasiposa. Ahabu anobvuma zviri kutaurwa nemuprofita munhu asiri mukabineti yake. Mapanzwe baba, hazvingotori kuti utange wave pakati pemajerikadzi kuti ukwane kutanga kutaura saPaul ari muchikepe chiri kuenda kuRome. Paul anomira anoti varume ngatiregedze kusimuka pano nokuti ndikuona njodzi mberi. Vanhu vakateerera mukuru wechikepe kupfuura kuteererapo vakasumuka vakaenda. Vava pakati perwendo akati varume ndozviya zvandakakuudzai kuti ngatiregedze kusumuka paya, asi zvino zvakasimuka takutosangana nazvo. Haleluya. Ndozoti pamberi varume ndakarara, ndaratidzwa naShe kuti tichanorovera pasi. Tarovera pasi ticharasikirwa nechikepe nezvese zvatiinazvo, tarasikirwa nezvinhu izvi zvese, hakuna kana Paul anoti mese kusvika pamukuru wechikepe nemukuru wevasungwa maiswa muruoko rwangu naShe. Maiswa muruoko rwangu naShe, hakuna kana wani ari kufa. Tese tiri kuzorara. Inzwe vana baba nana mai, pane nyaya yemoto unoti kana wauya mukati meupenyu hwemunhu unozarurirwa naShe zvakavanzika. Mukati vanotaura newe, pane pavanosvikira pakatsva nemoto. Vanonorovera zveshuma, vakataura nemunhu wafuka chikepe ndokuvachaparara. Mukuru wemaprisoners ndokuti ngatiuraye maprisoners aEsther. Paul ndokuvasumuka akati hakuna kana wani ari kufa, hakuna kana wani ari kutiza, ndiri kukupa assurance. Nokuda kweshoko raakataura pekutanga risina kuteererwa, neholy communion yaakapa murima, vanhu vakadya, akabhedura chingwa akavapa, vanhu vakatanga kumugamuchira. Unosaire shamwari yangu, pane zvese zvazvikuitika opotorise riri kumuka muupenyu, riri kubuilda stamina yako yekutenda. Hakuna chinongoitika chisingatenderwe naShe. Zviri kuitika kuti kuve nemusana wakasimba. Vazhinji vedu tinochema seti tisinganamati. Unoziva maproblems kana achiuya muupenyu anoda kuzosimbisa iwewe. Ukakurumidza kubuda unoita sechingwa chakati Efuremu uri chingwa chisina kupindurwa, wakabhekwa one side. Masikatano nezita raJesu pane nguva yekubhekwa nenguva yekutemwa kwechingwa kuti chibve masaidzi
muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Upenyu hwedu hausi pa slow motion ngokuti wakuitika kare kakudzokorwa. Hauna mumwe akamborarama kuti ungadzidze kwaari. Ndiwo kutaka kurarama. Ende zvauri kutaka kurarama, nyora script yako. Handati nyora script yako. Nyora nhoroondo yako. Nhasi tinobata mapisarema aDavid. Tichiverenga mapisarema aDavid. Inyaya yekuti zvaitika muupenyu ainyora. Inzwa hama yangu, zvimwe zvezvinhu zvichiitika muupenyu hwako nhasi ukazvinyora pasi. After 15 years ukazviverenga, unoti asamba zvishwa ndandiri mwana mudiki. Posei ndaifunga ndichidai. Inyaya yekuti atinyore vana baba nana mai. Ndine mabhukusi andinoti kana ndavhura ndichitarisa mharidzo dzandaiparidza 1994 ndiri paLiving Waters Bible College, ndikadzitarisa zvakati asakomana apa ndaiparidza ende mugara ane nyasha shwa. Ndaiparidza izvizvi muzita raJesu. Amen. Ukutaure chii pasitata paupenyu hwako? Dzidza kunyora. Akatanga basa mukati muupenyu hwako, akatendeka akapindika kuti andipedzisa. Aibiri shoko raMwari rinoti Paul azoyambuka vaenda pachikomo pachitsuwa chainzi Meuta. Vasvika pachitsuwa ichi vakatambirwa zvakanaka. Vanhu vechitsuwa ichi cheMeuta vakavakidza moto. Paul anga akamira kubva chikepe chichisumuka, vamwe vachinorara. Paul aisupervisa kuona kuti basa rese rafamba here, vanhu vadya here, vanhu vagere zvakanaka here, mungari vari kuti kudii pamusoro perwendo. Paul akaneta, anosumuka paive nevanhu. Bhaibheri rinoti paitonhora, akati ane vanhu 250 vabva mushipi, ane vanhu vemuguta vanga vagara vachitodziya moto. Paul akasimuka akanotsvaka uko. Muzita raJesu. Amen. Vana baba, fundisi, iri basa ratakadaidzirwa naShe. Unogona kuti uchibva unoviga mutendi kuguruwe, uchidzoka uchipinda pamba, wonzwa chinzi mutendi ari kuchipatara. Woenda unomuona mutendi ari kuchipatara. Uchidzoka uchipinda mumba, wonzwa chinzi mumwe ari wane mamhepo, womhanya uchinomuona. Uchidzoka unosangana nemunhu achiti amufundiswe mazana ari kutamba stereki. Akutamba stereki, haasi kuziva zvekuita saunozaso. Unozva kuti vanhu vanokutonga, vanhu vanokujaja. Iwo wokutsimuka mwoyo kuti here ndine 4 days dzandisina kurara. Inzwa shamwari yako, ariko anoona zvinoitwa pakavanhu. Hatina kuedzwa navanhu. Usatore nyaya dzako uchidzipa kuvanhu nokuti akakuedza ndimugari. Ende uyu akakuedza anoziva maripiro nemabhadhariro aachakuita. Muzita raJesu. Amen. Vana baba handisitaura theory, ndikutaura practical life. Ndikutaura zvinhu zvinoitika kuupenyu hwedu. Vanhu vanotarisira kuti vanoti thank you, ndo vanhu vanosvika vachikutuka, vachikuzvidza, vachikukuranisa nenzara. Ndo vanhu vamwe chete vanokucheka, vanokutenda, vanokucheka-cheka. Asi masikatano nezita raJesu takadanwa namugari wamasimba ose. Iye wakatidana anoramba akamira nesu. Anonohonga rutsotso ndokuunganidza, ndobva auya neune, ndobva anokanda pamoto wanga wada kudzima. Parinokanda pamoto, Bhaibheri rangu rinoti nokuda kwehiti yakasimuka pamoto uyu makabuda faiba. Nyoka inopenga ndobva anoruma ruoko rwapo, ndobva anamatira, yanamatira paruoko. Paul anotora ruoko anoisa pamoto, anozunzira nyoka pamoto. Achizunzira nyoka pamoto, nyoka ndobva yadonha, nokuti nyoka aimisizani nemoto. Haleluya. Nyoka ndobva yadonha mumoto, ndobva yatsva. Paul ndobva anyatsogara paive pakanaka, ndobva apuruzira maoko, ndokutanga kudziya moto wake. Vaneguta ndokubva vati akubada kudenga kuna Mwari. Unoziva zvinotendwa navanhu kuti Mwari akanaka. Zvinhu zvokuti iwe wasvika panguva yakaoma, wasvika panguva inorwadza. Vamwe vanhu ndokubva
vanogara vachideka kuna mugare zveshuwa muzita raJesu. Amen. Ndokubva vati mumwe anga ari pasaidi kuindinda kuwedzera zvikanzi munhu akaruka nenyoka iyi haana kuita 5 minutes zvikanzi aiwa kwedu haana kumboita kana 3 zvikanzi munozochembere iyeyo yanga yaendero pashomo ndosaka yakararama kusvika pa7 minutes asi uyu ikona haanotoenda mani manjo vanhu vanokuisira madeadlines, vanhu vanokumakira migano, vanokutemera migano ndokuti apapa haudarike. Izvezvi takambira pano kuna vanhu vakanzi gore rino haupedzi. Ende munhu akataura mashoko aya kune vamwe 7 vaakataura vakafa makuva avo ariko, nokuti mukaenda kumusha munonoudzwa kuti zveshuwa ndiye akauraya uyu, ndiye akauraya, ndiye akauraya. Zvino wauya pamusangano una mungari destiny changer. Mazwi nemashoko avanhu avanotaura haabudirire pamusoro pako. Anoti kuronga handikurapidzei, kuronga izvenyu, asi zvamunoronga hazvibudirire. Masikatano nezita raJesu, vana baba nana mai, wakataurirwa ukachererwa makomba, ukachererwa migano, ukanzi haudarika pasi. Masikatano nezita raJesu, akamisa danda ngaaendeye padanda nevana vake, achera gomba, ndiye ngaapinde mugomba, akanda dombo ngaatemwe nedombo rake. Masikatano nezita raJesu weNazareta. Amen. Bible shoko raMwari rinoti Paul akarabatidza moto, vakaona 3 minutes dzapfuura, 5 minutes dzapfuura, 10 minutes dzapfuura, 30 minutes dzapfuura, wakwenyana iwe uyu munhu kana kuti ndimuka vanhu ngavachinje mafungiro avo pamusoro poupenyu hwako. Ndati ngavachinje mafungiro avo pamusoro poupenyu hwako. Ndati masikatano nezita raJesu, management yakutora semunhu asina basa, ndati management yakuzvidza ichitarisira pasi. Masikatano nezita raJesu ngavashandurwe ndangariro dzavo pamusoro poupenyu hwako nokuda kwenyasha dzamungari pamusoro poupenyu. Vana baba nana mai, mumachechi medu matini, mungavako mauri kubasa kwauri, ndati tungidza moto, nyaya yedu iri pamoto, nokuti kana paine nyoka hayibude. Ungataura nyoka hadzibude, ungaimba rwiyo ndati nyoka hadzibude. Nyoka ino understand the language yemoto, ndati nyoka ino understand the language yemoto. Kana waisa moto, nyoka payakahwanda inobuda, ndati nyoka payakahwanda inobuda. Chakasunga upenyu, kana wadaidza moto, ndati chakabata chakasunga chinonzwa. Ndosaka muchiti mukaverenga nyaya yaShantekrisha kana Abednego, vanosungwa maoko, vanosungwa makumbo, ndokukandwa munatural fire yakapetwa 7 times. Vakavakanda ndovakacha kuratidza intensity yemoto. Vachinovakanda, Bhaibheri rangu rinoti tambo dzakavasunga ndodzakacha. Moto wakapisa tambo ukatadza kupisa hembe, moto wakapisa tambo ukatadza kupisa bvudzi, moto wakapisa tambo ukatadza kupisa vanhu. Masikatano nezita raJesu pane divine protection inofanira kuuya pamusoro poupenyu. Moto chaiwo wenyama haukupise, moto unobva kuHadesi haukupise, moto wasumudzwa newakaipa haukupise. Masikatano nezita raJesu, sumudza moto unopisa, moto wechokwadi. Moto uyu haufanirwe kudzima, moto uyu haufanirwe kudzima muzita raJesu. Haleluya. Ana John Gillett vakati vauvakidza moto uyu, ndomoto wakaita kuti chinamato kusvike paSouth Africa achida kuuya noti vanhu vakagara mameeting makabuda nemastrategic plans. Moto, chinamato chemoto, ndati chinamato chemoto, ndati chinamato chemoto. Ana Paul, ana Peter, ana Johani, Jesu aurawa, vanodzokera kunoraura. Jesu anokuti varume, alright, fishi takupai, mune chekudya here? Aiwa hatina, chikandai kurutana rwerudyi, vanoburitsa hove. Vasvika kunze, vanotowana Jesu achigocha kugara. Ivo vakuya nefishi, dzokuti murubari kunze ati tiuye nefishi. Asi vachisvika kunze vakaona Jesu achitokucha. Muri kunzwa here? Chauri kufunga kuti iwe hakuna mugari agara ana zvakare.
ndati akazokaya vachisvika vanotaurirana fudza waita ita zvese. Jesu ndovanhu varume nezvatikuita izvi hakuna kwatinoenda. Chiendai munomirira paimba yepamusoro. Kana mamirira paimba yepamusoro ipapo muchagamuchira simba. Kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, ipapo ndo pamuchagona kupisha pfupa. Nhasi chechi haisi kugona kutestify. Chekonzero hatina moto. Moto uyu wakadziwa. Haugare mubhazi pamuno maHarare kusvika kumasvingo nemunhu asina namati pasina chaanodzwa. Kana une moto uyu unomutaurira pamusoro pokunaka kwamugara. Kuflya 8 hours Harare to Dubai wakagara paEgomuteke nemunhu arikutopita kuti masikatano nezita raJesu. Mbogare ari mauri ngaaburitse moto unopisa, moto unopenga, masikatano nezita raJesu. Ive nechinamato chinopisa. Vana baba nana mai, mumwaka uno God is raising a burning generation. Generation ine moto, generation ine bvunze remoto. Verengai zvakanaka kuna Judges chapter number 16. Murume waiti Samson atorwa mukadzi akuwa shamwari yake, ndokubva arova vaFilistia. Ivo ndobva vanobata mukadzi wacho ndobva vamupisana natezva. Samson akati mandichairira ini. Ndobva vanobata 300 mafoxes. A fox, it is not a domestic animal. It is a wild animal. Akapuwa nyasha dzokunobata mafoxes. Anoda kumuruma asikana uine nyasha chinoruma vamwe achikuruma. Kanitsa ari 300 ndokusunganidza muswe, ndokutora bvunze remoto ndokisa pamuswe pacho pakati. Basa vakati mukuonera aya aiswa moto aya akutotsva avanzi na Samson mira ndobva atukidza esari 300 moto wakunyatsobata pamuswe ndokuzoti on your marks get set go. Ndobva dzamaya dzipinda muminda kunopisa minda yavaFilistia. Unoseva vana vana pane moto unowana attention. Iyi natural fire mutaure asikana totaura moto wemweya. Verenga Mabasa aVapostori chapter 2 kusvika pakupedzisa. Mabasa aVapostori chapter 2. Endai munomirira paimba yepamusoro. Vari paimba yepamusoro takuda kuti muchinoita zvandakakusikirai nezvandakakudaidzirai. Ndakati iwe Peter, you are not going to be a fisherman, but you are going to be a fishers of men. I want to make that promise into fruition. It has to come to pass. For it to come to pass, you must go through the fire. Muzitara Jesu, amen. Ukaverenga chapter number 2, unonzwa zvinzi vaine paimba yepamusoro vakabatana vaine mufungo mumwe chete, kwete mufungo wokudzinga mufundisi. Kwete mufungo wokuronga zvakaipa, asi mufungo wokuzvisa nokuzviramba pamberi pamugari. Vari pamberi pamugari. Bhaibheri rinoti kamwe kamwe kwakaburuka moto kubva kudenga ukaonekwa semarimi emoto achidzika pamusoro pemumwe nemumwe. Vanhu vakatanga kutaura nendimi itsva sepavaipuwa napo namweya kureba. Kwete ndimi dzekugana kana kuNigeria. Kika kika kuka kika kika makika kika awanda. Pakata pasina uniform. Pane ndimi dzavanhu. Po anoti ndinoti kukundai kutaura ndimi dzese nokuti ini ndoita dzekuchinja. Ndinotaura nedzavanhu, ndinotaura nedzavatumwa, ndinotaura nedzeei. Masikatano nezita raJesu. Munamato wangu kuti mungariwo masiku sengavadzikise moto panzvimbo imwe. Chinamato chakazorora icho nechinamato chakadzima icho inyaya yekuti bvunze remoto handa kuya pamusoro pako. Ari mukwaya akabatwa nebvunze iri, maimbiro ake anosiyana namaimbiro yavanhu. Ari mupraise worship akabatwa nekugumwa nebvunze iri, anoimba nanababai ari under the
anointing ndati akatabanga achiparidza anoparidza ari pasi pekuzodza roti moto wauya pamusoro. Anapinda vakanga vasatya vachitaura naye kuti imi wamakabata mukasunga mukarovera ndiye ari kuita mabasa ese aya. Ngazvizivikanwe kwamuri kuti Jesu wamakauraya hakuna rimwe zita ratakapuwa pano panyika kunze kwezita raJesu ratingaponeswa naro. Vana baba nana mai, chinamato ichi ndechemoto ichi. Ndati chinamato ichi ndechemoto ichi. Masikatano moto ngautukidzwe, moto ngaubake, moto ngaubake mumba mako, moto ngaubake mumarriage yako, moto ngaubake muministry yako. Ndati moto ngaubake kubasa kwako, moto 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 moto. Kana pane chakasunga, kana paine nyoka, kana pane chakabata, moto wa Jehovah ngaubake masikatano, moto wa Jehovah ngaubake masikatano. Wakadetwa na Elijah akati our God is a consuming fire. Akanatswa chipiriso, akanatswa mvura, akanatswa namatombo, chakatsikirira upenyu hwako ngachiparadzwe nemoto. Ndati ngachiparadzwe nemoto, ndati ngachiparadzwe nemoto, ndati ngachiparadzwe nemoto. Cheya yawakagara ngainake moto, pawakatsika ngapakabake moto. Moto wa Jehovah, moto wa Jehovah, moto wa Jehovah. Chakakuruma zuzira mumoto, that is zuzira mumoto. Shake that snake in the fire. Shake it, shake it, shake it, shake it. Maskatano na sita na Jesu. Au kono kupisane moto wa Mungu, unapisane moto wa makiza, unapisane moto wa ulipawuri. Maskatano na sita na Jesu. Sumuka umelele toka zako. Enda pambele pamoga kwa masibusine kuna matayishi. Enda pambele pamoga kwa masibusine kunyegetera. Ama yangu atisuda strange fire, atisuda moto we machisipani, atisuda moto we kwinyapani, moto we denga gauburuke, moto we denga gautsike. Ausatwa moto we nende micha. Achitaura mna Joel anoti chipikirwa chechenu na vana venyu na varanda venyu. Maskatana, our God is not a respecter of persons. Anina no yakwara chuchanga nemoyo. Anona matachirevesa. Mogaroma sibo sanotswa. Mogaroma sibo sanopindura. Maskatana ne sitara Jesu. Moto wenenga. Moto wenenga. Moto wenenga. Ngaubake pamusoro paupenyu hwako. Ngaubise arthritis. Iri kukunetsa majoint ako. Maoko akaoma. Makumbo akarwadza. Majoint achasudzika. Maskatana ndotaura moto wenenga. Moto unopisa, nemoto unoparadza, nezita raJesu. Meningitis ngaibude, meningitis ngaiende. Masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu. Kenza ndotaura moto, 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 moto. Vanhu ndovakati hairapike. Kudenga kuna mugara anorapa, kudenga kuna mugara anoporesa. Mugarika arape, mugarika aporese. Mazwi namashoko akatangwa navanhu pamusoro poupenyu. Masikatano nezita raJesu ngaparadzwe nokuda kwemoto, ngaarivheswe nokuda kwemoto nezita raJesu. Litantana rabasaya rerekela rabatantana rabasanguru morabatantana rabasaya korereketetelele sumariendele besua. Mosita na Jesu, Mosita na Jesu, Mosita na Jesu, Nesita na Jesu, Nesita na Jesu. Baba makatendeka imi, makabibika baba, makati chipikirwa chinde chenu, nabana vedu na baranda vedu, nebana vanozouya baba, wamasibo semuno shamisa. Moto uyu ngaupfire masikatani, moto uyu baba ngautukidzwe, moto uyu ngaubake. Baba muzita na Jesu, Baba muzita na Jesu. Mataura moto weka baba, ndio unogona kuudza change yatiruda muupenyu. Ndio weka baba, unogona kutitungamirira muupenyu. Moto, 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 moto ngaubake. Muzita na Jesu, muzita na Jesu, muzita na Jesu. Moto ngaurege kudzima, ndati moto ngaurege kudzima. Mugara avatenderi zvachose,
moto urubakidzwa pamusangano uno ngaubake zvachose muupenyu hwako. Kwese kwaunoenda ndati enda uri pasi pemoto. Kwese kwaunopachose chauchabata moto ngaupise, moto ngauparadze nezita raJesu. Mweya mutsvene muri kuda kukwanisanza chetu. Mweya mutsvene muri Mwari, ini ndinotambudzika. Edza mweya mutsvene auye mumwoyo wako. Namati nyengetera kugamuchira chipo ichi gamuchira murazi wemoto pamusoro poupenyu hwako. Kana pane chinochirwa naSatani moto uyu ngauburuke, moto uyu ngaudzike pamusoro poupenyu hwako. Masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu, masikatano nezita raJesu. Moto, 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 moto. Ngaubake, ngaupfute, ngaubate. Masikatano nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Masikatano tora decision. Ramba chinamata chakadzima, ramba chinamata chakanyarara, ramba chinamata chakatonora. God is raising a burning generation right now in the mighty name of Jesus. Moto ngaubake, moto ngaupfute. Vanonzwa kutsva, kutsva pamberi pamugari, vanonzwa kutsva vachida basa ramugari wavasivose. Motivation yako ngairike kubva kuvanhu, motivation yako ngaibve pamoto. Sose motivation, sose simba rako ngaibve pamoto. Masikatano nezita raJesu. Thank you, Jesus. Zvakadii panguva ino tibatanidze maoko edu nekutenda Baba mufundisi Joaquin